aiwa vakomana voti sengezo Tshabangu achizofa nemari manje. Noda kuchitiko chatinoona kuti aiwa according to the Political Parties Act yamunoziva iya, aiwa takuchiona kuti mafunds aifana kupiwa kuna Nelson Chamisa legitimate aiwa main opposition leader akunopuwa sengezo Tshabangu. Sana mena mashukana mudanyo kwa mzara nasi mtibo subscribe like utina on the bell icon. Nyika yese inoziziva kuti Nelson Chamisa akawina ma elections. But pane chitiko chanoona naudzo muda dzingwa chinzi self-imposed citizen condition for change. Triple C leader sengezo Tshabangu in the ZANU-PF party will share 70 million under the Political Parties Finance Act. ZANU-PF will receive 47.9 million. All citizen condition for change will be allocated 22.1 million ZiG. The contribution of funds is based on each party's performance in the most recent election, with the government funding calculated according to the percentage of the votes received. Panapa ndo mashoko atinoona panapa kuti aiwa, as you all know kuti vanhu vanoziva kuti aiwa my elections the last year they were discredited, akazomboti credible, they were flawed. Kuti pamwe paitofana maballot paper haana kutodistributiwa muCBD matoona nyange muHarare chemo police station iri near pane mazic office anoshaya maballot papers, but we are seeing kuti varikuramba vachitobudisa mari yemafinance act ichipiwa kune the ruling party ZANU-PF chinzi aiwa yakaita the majority according to their finance act. Panapa toona kuti sengezo Tshabangu kunyange asina kucontesta pama elections anouya achipiwa mari iyoyo, but munhu akacontesta aripo Nelson Chamisa vakaita kuti aiwa vasiye bato ravo vakavasqueeza vakaisa maconditions ekuti anga pa situation yekuti aiwa anga ari munhu anga asina political party. Kutidzai mafungiro enyu mutodii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona aiwa nyika yeZimbabwe iri kungoshamisika zvayo. Pinda comment section medu usaona subscribe like notina on the bell icon.